Kulliant TV. Atibatike zvechopu chopu. Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare. Tell a friend to tell a friend kuti Kulliant is online. Ndauya manje, iko zvinezvi tine nyaya dziri panapa dziri kunetsa mastreets, vanhu vari kutemeseka musoro. Pane nyaya dzekuti dzinonetsa kunzwisisa ka, munhu anenge ada kunzwisisa kuti what exactly is going on. But now, regedza ndingozivisa mhuri yeZimbabwe kuti President Emmerson Mnangagwa is back home from Eswatini, where he joined other regional leaders in celebrating His Majesty King Mswati III's fourth anniversary and 58th birthday celebrations. The celebrations were held at Simohlolo Stadium in Eswatini. This is the news. This is the current situation right now. And munhu anga akasara akabata chigaro, anga akasara ari acting president, ndi Vice President Constantino Chiwenga, nditi ndo vanga vari acting president just for one day, just for nhasi. Kungoti nezuro pavakabuda pacho ipapa, then nhasi vangosara akangobata. But onaika, pane nyaya dzakawanda dziri mumastreets dziri kuitika, dzanga dziri kutaurika. Vamwe vari kuti hanzi kune zvimwe zviri kurongerwawo zvakaipa, zvimwe zviri kudidi. Zvinhu zvinongotaurwa nevanhu hazvipere, ende isusu hatikwanisi futi kuti tinge tichizviignora zvinhu izvozvo, nekuti chese chatikwatara tinotongoda kuteerera kuti chatikwatara nei, nekuti unogona kuzojambwa. Hatichadi zvekujambwa like zvakazoitika vanhu gore raya, vakazomuka vakutopepuka, mastreets adozara, zvinhu zvatoshata, chinchinchichi. Nyaya iri panapa, inharo dziri kurohwa kuti uyu vice uyu anopapinda here apa. Ndo nyaya hombe iri kunyanya kunetsa panapa. Enda kuti zvegedzai tigare tafamba nayo muchizvinzwira mega. Ndozviziva kuti vanhu vanenge vane chakawanda chekutaura. And the other issue, vanhu vaDouglas Monzora vakasungwa. Eish, I feel sorry for them. I think it's seven of them vatonzi vatoappear mucourt. Vanhu vaya vanga vari kunzi havasi kuoneka kuti vari kupi, saka vari kunzi vatozongonoappear mucourt. Ndo imwe yenyaya yanga iri panapa. So regedzai tijambire pane nyaya yacho, tinzwa kuti chii chiri kunyatsoitika, chiri kutora nzvimbo pane issue yandachitaura yekuti vari kunetsana vachiti uyu anopa nhigegineri anoloma here papa. Ya, Kulliant, Kulliant, nyaya ndauya nayo panapa inyaya ndikupikisa. Kune vanhu vari kutaura, Kulliant, vakuti hanzi Chiwenga haakwanisi kubvisa Mnangagwa, he Mugabe akabvisiwa nomauto, he wati wati. Panguva yakabvisiwa Mugabe, panguva yakabvisiwa Mugabe, Kulliant, vice president anga ari Mnangagwa. Mnangagwa anga ari kumauto here? Anga ano mauto here futi? Vanhu vainda vachiita kunge vana vadiki, tange vanofunga nozuva kana kwadoka, pfungwa dzavo dzinenge dzichashanda ba. Vanhu vanofunga vanoshanda nozuva here? Vano masolar panel here mumusoro, kuti kana kuno makuti dzinenge dzichinonoka kukirasha, dzinenge dzinonoka kukirenga pfungwa? Indo vanhu vaitadza kuti hanzi he Mnangagwa, Mnangagwa abvisiwe ba, he Chiwenga haana mauto. Iye panguva yakabvisiwa Mugabe, Mnangagwa anga ari kuarmy. Akamboita muuto here Mnangagwa? Anga ari vice president. Nanhasi Chiwenga ni vice president futi, saka anongoenda futi. Mnangagwa anongoenda, simple simple, zvakatonaka, kwete zvakudoka chiita kuti he Mnangagwa he haabvisiwe nemauto, he Chiwenga hachisina. Kupi kupi? Akazvinyepa ani zveChiwenga kuti haana mauto? Kana ipo pakambobvisiwa Mugabe bacho, iye Mnangagwa anga ari kumauto? Anga ari nguva kana yatokwana achatorwa pasi tsano yevanhu akatotemba. Mnangagwa akuenda, ndokaanzotoita manje, anoenda akatotemba. Vanhu ivo vandopikisana navo ivo ngavanzoti yangu, kwete zvavo zvavari kuita kuti kwai he Chiwenga haana mauto. Chiwenga, saka Mnangagwa ndiye ano mauto? Mnangagwa ndiye ano mauto here? Mauto ndeaMnangagwa? Mauto ndeenyika kaya. Indo vanhu muchiita nge munofunga nozuva zo, hakuna zvakadaro zvomutitaurira. Mnangagwa anotoenda achitoda asingadi ivo payavo. Mugabe akatoenda anga asingatodi kuenda, but akatorova pasi. Ndo zvichanoita iyadzano muta. Mnangagwa anotoenda futi akatotemba, achida asingadi, anotopinda ivo payavo, kwete zvekuti hanzi ye mauto zvazoti. Aiwa, mauto ndewenyika aya, anochengetedza isisu. Vanozondonetsa ndopoti vanenge vazouya vachida kutirova kana vanhu vachidemonstrata, ndopavanobhaisa manje vatumi vakuzoenda vanhu ipapo pega pega, ndopavanobhaisa mauto, asi kwete zvekuti hanzi kwai Mnangagwa aenda. Haa, Mnangagwa kuenda anoenda. Vanhu ngatisanyeperane. Mnangagwa kuenda anotorwa pasi chete, anoenda zvakanaka naka ostereka, kwete kunzi Chiwenga hachisina simba, Chiwenga haana mauto. Panguva yakaenda Mugabe, Mnangagwa wacho anga asiri munyika, zvekuti wanzi anga atiza munyika asina futi nomauto acho. Saka chinoita iye kuti aende chii? Chinoita iye kuti aende chii? Anoenda zvakatonaka naka. Inguva chete ino atoti ngaasaine kaamuone chibhiri icho chii. Ngaachisaine uone kuti anopamira. Ngaasaine kana ari murume anodhonza ngoro. Anosimbidza anongorova nedzosimbi ngaasaine tione kuti anotembei. Ndipo ndakamira ipapo ngaasaine ndati ngaasaine. Chibhiri chacho kuti chapasa muone kuti anopamira here ipapo. Kwete zvemunyepe vanhu vanhu harakashika vamwe vacho vanenge kuti kwai Mnangagwa aenda. Anoenda. Anoenda kuenda zvakanaka stereki. Nguva yacho ichikwana hakutorova pasi. Ari kurova pasi kwete zvawadoka achinyepe ano no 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 zvivarakashi zvache chii chiazopa mari hazvina nobasa rese izvi. Zvatoenda chete uchida usingadeba. Ende isi tagara tisi ini handina mbobvira ndasapota chinhu chinonzi Zanu PF kuti kwa ndunzi vamwe vanenge vachiti hanzi hee hatichamude hee hatichakude Mnangagwa. Akambodiwa nani? Akambomuda ndiani sinzi ari kuZanu PF. Ini handina mbobvira ndasapota Zanu PF be. Ene vakambotoda Zanu PF vacho. Mnangagwa akambodiwa nani? Because ipo pa haana kumbopavhotera apo aripo pa. Saka hapana munhu akambomuda baba. Papokutanga kusvika pokupedzisira. Get move ngaaende. Ngaaende kunana asekuru wacho kunana atsano wacho kuZambia. Zimbabwe hamuna hama yacho vamwe. Ngaaende kunana madziteteguru wacho. Norukuvhuto wacho. Makenda kuria madawa. Vadoko vachionesa vanhu nhamo isusu vana munyika takutotadza kugara munyika medu mani. Iye ndio iye ndiye akutoonia mani. Aiwa. Tidiki tafanaka so. Haipapo pwe hatiite bakuliendi. Hapwe hatiite. Pwe kuita hai si umboita ba. Mbundeki ndimo tichatopinda mani. Kupinda here? Ah, mbundeki tichatopinda. Once. Haisi nyore. Akutopinda mbundeki. Ah, nonga asanyepera nawo kuenda Mnangagwa anoenda. Zvoti kwaichiwenga haana masoja eh Mnangagwa acho ano masoja here? Akatenda Mugabe Mnangagwa asina asina masoja basi vanhu vanodikwa here Mnangagwa here Mnangagwa. Angani munhu akabvisira masoja ekutodii dai vanozvokunyepa zviya. Pana anga itori nzuro zvayo inototenda nomalido mapoto. Vanhu tochinyepera no zvisinga zvisinga zvisipo kapa. Nyepera no zvisipo. Simbisa no zvisipo. Enda anoenda. Nguva yacho ndiyo yaatomirira chete kuti atorove pasi. Ende kana aenda anofanira kutoenda kumba kwavo chaiko kuZambia kuna asekuru acho. Hatitoda baudo.